Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvakare muchirongwa chatinotarisa nokukurukura nhau dzine chekuita netsika nemagariro nechitendero chevanhu vatema. Nhasi tinoda kuti tifambire mberi nehurukuro yedu yenjuzu tichitarisa njuzu inonzi iyo njuzu murazvo. Tinoda kutarisa iyo njuzu kuti pasi chigare yaimbotorawo vanhu sei, zvaimbofamba sei pasichigare e, e, maererano nenjuzu yedu yatinoti njuzu murazvo. Kana tikatarisa matorerwo aitwa vanhu nenjuzu murazvo akanga akasiyana nematorerwo aitwa vanhu nenjuzu yatinoti tsungunu. Tsungunu takati yaitora vanhu ichienda navo pasi pemadziva. E, njuzu inonzi murazvo yaitorawo vanhu asi matorero acho munhu aitorwa nenjuzu inonzi murazvo akanga asingaendi pasi pemadziva asi aibatwa nechadzimira abatwa nechadzimira aifamba achienda kunyika yasingazivi kunyika iri kure aizonopembenuka asvika pamusha wachiremba Musha wen'anga ndiwo akanga ari matorerwo aitwa vanhu nenjuzu murazvi. Kana yakutora njuzu uyu waizonopembenuka yaizonokusiya uri pamusha wachiremba kana kuti musha wen'anga. Wasvika pamusha apa ndipo pawaitanga kutwasiswa. Unenge wavatwasa, unenge wavazana, unenge wakudzidzira basa rekurapa. Kana tichitaura nezvekudzidzira basa rekurapa, vamwe vangashamisika vakati, ah, ko munhu anogodzidzira basa rekurapa sei? Kuti munhu asvike pakuita chiremba, unoenda kuchikoro chekudzidzira kurapa chinonzi icho kutwasa kana kuita zana. Ikoko unenge uri pasi peimwe n'anga, unenge uri pasi pachiremba. Ndiye anogadzira mudzimu, ndiye anosimbisa mudzimu, ndiye anokusimbisawo, ndiye anovhura mudzimu. Nokuti kana wasvika padanho rokuti uchinorapa, mudzimu unovhurwa. Izvi zvinoitwa neimwe n'anga. Kune kunonzi kutemedzwa. Kana uchida kuita chiremba unosvika pakutemedzwa. Izvi zvinoitwa neimwe n'anga. Saka chawaitorerwa nenjuzu murazvo nenzira iyi uchienda kunyika iri kure ndiko kwawainoitwa twasa kana zana kana kuti ndokwawainotemedzwa wonodzidziswa mabasa ekurapa. Zvimwe zvinozotevera wasimbiswa zvaizoitwa nemudzimu yako. Miti imwe waidzidziswa, imwe miti waizoita zvokuroteswa nevadzimu vako. Ndiwo matorerwo aiitwa vanhu, kana kuti andingati anoitwa vanhu nenjuzu inonzi murazvo. Ndosaka nanhasi uno zvichinzi kana une njuzu murazvo unokwanisa kunoshanda kunyika dziri kure, unokwanisa kuenda kumhiri kwemakungwa nemhaka yekuti ndiwo mabatiro ayaingoita pasi chigare. Yaitora munhu yomuputira oita chadzimira oenda kunyika iri kure kwainodzidziswa basa rake, wozodzoka wava chiremba. Kana wasvika kunyika iyoyo iri kure, uri pasi peimwe n'anga, uchitemedzwa kana kuti uri twasa kana kuti uri zana, mumwe mutemo uriko ndewekuti haugeri vhudzi. Kana uchinge waita zvekutetereka, zvekutorwa nenjuzu murazvo, uchienda uchinooneswa imwe n'anga, bvudzi harigerwi, ndipo pawaizodzoka munhu ava nemhotsi, nokuti ndiwo mumwe mutemo wokutwasa kana wokuva zana uriko. Saka taizonzwa zvichinzi aitorwa nenjuzu aizodzoka ava nemhotsi. Yainge iri nhau iyoyi yematorerwo aya, matorerwo ekuenda kune imwe nzvimbo iri kure, asiri matorerwo etsungunu aya ekuenda pasi pemadziva. Ndiwo mafambiro aita basa renjuzu murazvo. Kana wadzoka wapedza makore awapedza uri ikoko, nguva yawapedza uri ikoko, mwedzi yawapedza uri ikoko, kana wadzoka paizoitwa bira rekutambira midzimu ichipinda mumusha. Ndomafambisirwo aitwa basa iri nemurazvo. Takati murazvo ishavi renjuzu rinobva kunana sinyoro vazungu. Saka vazungu nazvino vanongoshanda, asi vanogona kushanda nedzimwe nzira dzakasiyana nenzira dzaiveko makareyo. Hatisi kuti njuzu hadziko, njuzu dziriko, njuzu dzichiri kushanda, asi pakutora apa matorerwo oitwa vanhu anogona kuve asiyana. Zvava kuda tinyatsoziva kufambisa gwara remanjuzu ratinaro kuti tinorifambisa sei. Zvava kuda kuti titevedze chivanhu chedu negwara rakanaka, nokuti chero nhasi uno tichinzi nenjuzu murazvo inotitora kana inotitungamirira kuenda kunoshanda kunyika dziri kure kana kumhiri kwemakungwa, chatinotungamidza ipapo harisi shavi, hatitungamidzi njuzu, tinotungamidza mudzimu. Mudzimu ndiwo unofamba mberi, mashavi achitevera, isu tichiteverawo. Ndo mafambiro egwara rakanaka. Mudzimu ndiwo unokwanisa kutuma shavi basa. Mudzimu ndiwo unokwanisa kushanda nemashavi anenge aripo, nokuti mudzimu ndiwo wakatsvaga mashavi iwawo. Ndo zvinhu zvatinofanira kunzwisisa. Saka tati titarise, tipedzise nekutarisa vazungu murazvo kuti waimbobatawo basa sei kwese kwaingova kutorwa nenjuzu. Vakuru vanga vasingapatsanuri kuti atorwa nenjuzu sungunu, atorwa nenjuzu murazvo, vaingoti atorwa nenjuzu. Mhuri ndo yaizoziva kuti wedu ndiye aenda pasi pemadziva, kana kuti wedu ndiye aputirwa ita chadzimira akaenda kunzvimbo iri kure. Zvaingotevedzwa zvimwezvo pose paingonzi musachema, pose paitsvagwa chiremba wekuti atungamirire kuti atorwa afambe zvakanaka, adzoke zvakanaka, nokuti vamwe vaitorwa nenjuzu murazvo voenda kunzvimbo iri kure, asi vanotsakatikira ikoko. Zvaida kusimba, zvaida kubata matare aya zvakanaka, zvaisada kuti vamwe vasherekete, nokuti changa chakanyanya kuipa kushereketa kwevamwe. Kushereketa kwevamwe vedzinza kwaigona kuita kuti atorwa nemurazvo anosakatikira kunyika iri kure. Ndosaka ndati zvaida kushinga. Nazvino uno ngatibatei matare edu emanjuzu zvakanaka, ngatitungamidzei mudzimu. Mudzimu ngaiende mberi, midzimu ngaitume mashavi mabasa, ndiko kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Kwese kunongova kushanda nemanjuzu, kwese kwaingova kutorwa nenjuzu. Zvikamu zvaitwa pane atorwa achipinda pasi pedziva neatorwa achinotetereka achienda kunzvimbo iri kure, zvakanga zvakada kunofanana, zvaingosiyana padiki nepadiki, apo neapo, asi chinangwa chiri chimwe chete chokuti atorwa adzoke achizotanga basa rake mukati memhuri. Ndatenda. Ndini sekuru Makomo.